Nemurapi kuti no, chiri kubudisisa mukaka pane nyora, ndokubvisa nyora, ende for sure panyora dzakabviswa mukaka ukarega kudii kubuda. Zvinoti nyora dziye idzi dzinenge dziine chinomwa futi. Saka ndakafamba nenyora, ndakamubvisa nyora kumusana uku, ndobva ndabvisa nyora mumazamu, ndobva ndatsvaga. Kana ndichibvisa munhu nyora, ndinotsvaga pese kuti munhu apone. Ishe wangu, ndoda kutaura. Taurai. Ava ari kutora ava, ndine mwana ari kuGhana, ndakafonerwa. Ndine mwana ari kuAmerica. Ndiri mutungamiri wechechi hombe, zvazara nyika. Vanondichenesa nevanhu vairava, ngavataure nhasi ava vachitora kuti maisitore takavanyepera, zvitange kufamba zvenyika yese. Ipapo mune magona, ishe. Kana zvisina kudaro, ngatiende kumberi. Vachereswa vane maistole. Mirai vataure. No, ngavadaidzira sekudaidzira kwavakaita. Kana makasunungu, handisi kunyengerera kana kumanikidza. Mai ava vaidaidzira, ishe. Ndine vana vari kunze kwenyika, ndinofamba sei munyika? Vakandisvibisirei, ndakarapa mwana wavo. Nyorai mombe havana kundipa, ngavandipe. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu, Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Rojiswa unopopota. Nhasi toswera tiri kutaurwa da. Muka musipo. Right. Ngatifambe toni. Mauya here nezvendakataura? Makarongeka ana maistone? Makati chiiko, ishe? Ngati zangu dzetransport. Alright, takarongeka. Alright. Regerai nditaure nemi ndichida izvi. Nofunga ndatomisa mai Mutanga wanga wakuenda. Ngavati ngavadzoke. Tione kuti nyaya yedu iyi yakamira kanjani maererano nemaviews nemafungiro amuri kuita. Ndakange ndakati tsvagai mari tione kuenda kwamambo. Saka ndakuti tsvagai mari tione kuenda kwamambo. Nyaya iyi ndakaoitarisa zvendichiona kanokwana kuita kairi kana katatu. Shoti aiwa, regerai ndidzokorore futi, ndine kodzero dzacho dzekuzviita. Hondo yakaende kobuda, yakaobuda iri pakati pamai Mutanga naMalvin uyu. Yabuda iri pakati pamai Mutanga naMalvin uyu, yakazoende kobata maistola. Yabata maistole, ndikavadaidza maistole ini pamusoro penyora dzakanga dzichizi dzakatemerwa mwana kuti vange vachiuya pano nhasi unowu. Ndakavadaidza maistole ndichivabvunza, vakati nyora ndakapara, handina kutemera nyora. Kana paine penenge ndapesanisa, monditi apo ndanyepa. Wakati ndakapara, handina kutemera nyora. Pakawa paine nguva yekuti handikwanisi kukuendesai kunana chiremba kuti muoneke kuzi ndimi makatemera here nyora kana kuti kwete. Asi ndichizoiongorora nyaya ichimiro chayo, yakuende kobuda iri pamusoro pekupumhana. Kana yabuda iri pamusoro pekupumhana, ndaakoti wapumha umwe ndiani apa? Tiri koshawa kobata kuti iwo endana nhingi un'anga ndiwapumha nhingi iwo, nekuti aya ari kutaura kuti imimi makaenda nemwana wangu, mukawaparise nyora kumwana wangu, kukotemere nyora kumwana wangu. Aya ari kuti wakawaparwe nyora. Murasondibata ari shona, ndiri kuwedza kutaura nemumwe mukati akaenda ko nyora dzakaparwa kwamaistoni. Saka zvinenge zvakoita sekuti imimi ndii makupumha maistoni, asi munenge musina kupumha. Makaenda muchiti mubatsire mwana wenyu kuti tibridge kuenda kune awa, kuti awa ndo akapumha maistole. Ndiri kuona zvisirizvo. Amene wadare, ngatibatsirane tione ipo papo kuti ndaenderera mberi, ndoenderera mberi. Ano mukutsanangura kumuvira kwakanaka, kuenderera mberi ndokwaitoita. Headman, regai ndimbobvunzewo manzwiro endakaita pekutanga kuti zvizozi maistole vakatemera nyora, zvakazobudira mudare. Zvabuda mudare. Handizivi kuti Mai Mutanga pane here paanga akazvitaura kuti Mai Sithole akatemera mwana nyora. Asi mudare muno ndainzwa Mai Mutanga ichiti mhuri yekwaKureya makatora mwana mukaenda naye kotemera nyora kana kuti kobvisa nyora here handizivi. Mai Sithole vachibva vadaidzwa ndopakatsanangura Mai Sithole kuti inini handina kutemera asi ndakatobvisa nyora kuti mukaka umire kubuda kwanga uchiita. Hameno ndakanzwa zvakanaka here? Right. Saka zvichirova kuti izvo Cabron zvakanaka Isaiah Paulos Jesu Aaron Johani Taurai tizwa kuru. Pamusoro changamire. Ini ndinokufarira kuti nyaya kana dzichitaurwa dzinyatsotaurwa chinangwa chekuti munhu akauya kunoripota kudare ndiani? Ndimai Mutanga. Vachiripota nyaya yei? Vachiripota nyaya yekuti ava vakatemera mwana wangu nyora. Vakauya nenyaya yekuti ava vakatemera mwana wangu nyora. Saka ngatitaure nyaya yekutemerwa kwenyora iri kukomplainwa naMai Mutanga because ndo vakaunza nyaya yavo kupi kudare. Tisabate dzakati wande wande tipedze iyoyo. Mai Mutanga vakaenda koti imimi makatemera mwana wangu nyora. Matemera mwana wangu nyora imimi. Ava vanoti mwana achina kotemerese nyora ba. Ndakaenda nemwana nokubudikidza kwekuti wakanga achibuda mukaka masikati nemanheru akarara pamubhedha. Pamubhedha paitota nemukaka. Saka takachizoenda kuna Mai Sithole kuti aendobatsirwa. Mai Sithole vakataura kuti izvo mwana une nyora dzaainadzo. Tinoda kuti tibvise nyora dziri kumusana kwake. Then mwana wakabviswa nyora zikazi mukaka uchibva waende koomira. Muri kupaona. Saka mukaka waende koomira ndopakuchizoibvunzisa mudare munomu. Tikadaidzai Mai Sithole vacho because vari kuti mwana haana kuchekerwa nyora ba, haana kuparwa nyora ba, nyora dzakatemerwa. Saka avo vari kuti mwana wakaparwa nyora ndiMai Sithole. Saka ndiri kuti inini apa pana Mai Sithole apo zita raMai Sithole rakaenda kobuda kubudikidza neavo vakati takabatsiridze mwana kunani? Kuna Mai Sithole ndopakaenda kobuda zita raMai Sithole. Asi avo havana kutaura kuti nyora dzakaenda kochekerwa kwaMai Sithole. Taura itizwe. Kutaura kuti nyakutemerwa nyora uripo apa. Ndizvo here dare? Pane pambera mwari uripi mwana? Mwana waenda kumalese. Akatemerwa nyora wacho. Nekuti dai anga aripo tanga tine mubvunzo naye nekuti kutemerwa nyora kuchekwa. Unotozwa kuti panapa ndiri kuchekwa panapa. Wotaura nemurume wako kuti zveshuwa inini ndakachekwa kana ndakaitwa sei. Saka haapo. Asi zvisinei pane waripo wakanga waripo. Mhosva iri kutaurwa nemuridzi wemwana ndeyekuti imi makaenda kunorapisa mwana wangu ndisikazvizivi. Kana iriyo mhosva yacho ngaichitaurwazve nevanofanira kupindura nyaya yavo kuti ko imimi sei makazoenda kunorapisa mwana wemunhu musina kutaurirawo kumusha kwake pamwe manga musati maenda unoroora. Nyaya inenge iripo ngeyekuti taida kuti tange tabudisa Mai Sithole. Iyo wosara vari wega Mai Sithole wabuda mukati mwenyaya. Kana wanzi waramba vari mukati mwenyaya tochiisiya ito toende koisendeka tofambidzana nechi nenyaya ava. Ndo zvinenge zvendinoona zvingawo zviripo. Nokuda kwekuti pakati pavo havana kupumha Mai Sithole. Havana kupumha Mai Sithole. Asi pakange paine gaka vari kuti vari kuti vakaparisa nyora avo vari kuti mwana akatemerwa nyora. Ende pakaenda kobuda mubvunzo kana kuti mutauro wakataurwa panapa naAllen achitaura kuti izvo nyora hadzitemerwi masikati dzinotemerwa usiku dzeuroi kana dzechii. Nofuka zvakataurika padare panapa. Zvichiende korewa kuti nyora dzaitemerwa neawa dzakanga dzisiri dzeusiku. Kana kuti nyora dzakanga dziri kuparwa neawa inyora dzakatemerwa usiku kuti mukaka ubude mwana ashawe marriage mumba maakaroorwa. Ndo nyora dzakanga dziri kuparwa naMai Sithole apo. Asi pakotemera nekopara ndo pakaenda koite confusion. Zvichiende korewa kuti kana ava vakapara nyora dzaibudise mukaka ava uye 16 dziri kutaurwa idzo hadzisiri nyora dzakatemerwa neMai Sithole ba. Utori neone umwe wakatomutemera futi dzimwe nyora futi dzakatemwa usiku nokuti dzava ngedzekurapa. Saka kureva kuti Mai Sithole vari kumira sembowo yekuti zvakaitika here kana kuti hazvina? Mai Sithole vakauya vachipa humbowo hwekuti handina kuenda kotemera. Kana kuti vatouyawo vakatosungwawo nedare kuti vane zvavakaita. Uichapupu chekuti nyaya ichibuda zvechokwadi. Pachena. Wakatemera nyora here kana kuti wakaita sei? Vakataura kuti izvo ini ndakapara nyora mukaka ukamira kufamba. Ndo matauriro akaita Mai Sithole. Tiri panyaya yenyora. Handizivi Mai Sithole ndii munofamba nemweya. Asi mazwiro endinoita chiri chikaranga. Zvinonzi izvoni Nyora idzi tiri kutungamidza kuti hanzi nyora dzinongoita zvekutemerwa dzese, hadzisiri nyora dzese dzinongoita zvekutemerwa. Nyora nemunhu wakaipa unogona kuidyira muchikafu. Nyora ndo secret yatisi kuziva baba panapa. Hadzisi dzese nyora dzinotemerwa muchikafu chaimo chaimo, mekukara kuuya mese mese mumadzimba mana, wobva watoteiwa ipapo wotodya muchikafu, wozoonekwa kunzi une nyora, asi haunotemerwa live wire, waita kudyira muchikafu. Handizivi mundopindura here? Chakupai nguva uri mukati. Tataura tizvi. Pamusoro idare. Nyaya yamai Mutanga na newekwaKureya inyaya yemwana wavo, mwana musikana wakaroorwa kwaKureya, inonatsa kubuda zvakanaka. Vanhu vapa kuyananisana muno mudare. Mabudiro yakanoita zvakanaka ngeinoti pakabudwa pachinzi mwana wedu atemerwa nyora, dzinova idzo nyora dziri kuzi ndo dzaakuchiswa izvezvi kuti dziri kutasisa mwana kuti kuroorwa. Zvobva zvanzi nyora idzi dzakabvepi, nyora dzakabvepi. Ndipo paanotaura mwana namai vake, anoti nyora dzakabva kwaMaistole. Maistole vakarapa munhu riini? Nyora dzamaakutaura nhasi, panobuda nyaya ye3 years ago, kuti 3 years pakarapwa munhu, Vagara mu3 years idzodzo, chakaita kuti amba aende kwaMaistole chii? Ndakabuda nenyaya mbiri dzinoti vekwaKureya chokwadi vakati isu haidu zvekung'anga, hatidi hatidi. Pakuenda kwaMaistole kwakundobatsirwa, chaienda kuti vanhu vanobatsirwa inge iri nhau yekubuda kwemunhu mukaka, zvakazonoonekwa nemurapi kuti no, chiri kubudisisa mukaka pane nyora, ndokubvisa nyora, ende for sure panyora dzakabviswa mukaka ukarega kudii kubuda. But kumashure wekwaMutanga vambodawo kudhiraivha wavo mwana nemukwasha wavo kuti handei kwaMazibiya, kunova kwakarambwa nemwana nemukwasha wavo. Saka nyaya iripo yakuti nhasi yetiri kunatsa kuona ndeinoti pangashayikwa munhu hanzi apumha Maistole, but inini ndeimwe nguva ndinodzoka ndoti aiwazve pane akataura kuti nyora ndakadziona kwaMaistole nemanzwi ake emuromo, dzikazova neumbo wekuti kune umwe wakasimukawo akazi ndavotarisa kuti mwana une nyora here. For sure akauya akapupura akati nyora dziripo 16, nyora dzanzi dziripo 16. Wakazopupura wakati shuwa nyora ndadziona, kunyanyanyanya pai mumaoko. Saka muri kuona here kuti vekwaMutanga vaane nyaya yekuti nyora nekuti dzakatoonekwa neumwewo? Saka chokwadi chiripo zvaakunzwa zvekuzi mwana uri tadzaurorwa nekuda kwenyora idzi dzakabvepi? Maita basa da. Ndatomubvunza mbuya Story. Mbuya Story, pakubvisa mwaiti nyora, makabvisa nyora dzaya dzakawanda zvakadii? Nyora dzamakabvisire mwana uyu. Pamusoro idare. Mwana uyu akakura nyora dzichikura, mazvinzwa? Ini ndinotarisa nyora kuti dzakatanga ndeidzi. Nyora dzinofamba, zvochizonokonzeresa kuita chakaipa sekubuda kwemukaka munhu asati abara mwana, asati amwiwa. Zvinoti nyora dziya idzi dzinenge dziine chinomwa futi. Saka ndakafamba nenyora, ndakamubvisa nyora kumusana uku, ndobva ndabvisa nyora mumazamu, ndobva ndatsvaga. Kana ndichibvisa munhu nyora, ndinotsvaga pese kuti munhu apone. Ndo mabvisiro andinoita nyora. Nyora dzine mhando dzakawanda, vanhu vaMwari. Pane idzodzo dzekumwiwa, tinodziti ndedzeusiku. Pane dzekuisirwa nemweya wengozi, dzinototsidzwa, dzinonzi ndedzemweya wengozi. Pane dzinoiswa, dzinonzi ndewemunyama. Mwana uyu akakura nenyora, vabereki vacho vasingaziva. Ndofunga mapindurika. Inini pane pandoda kumbodzoka mbijana kwemuri, Mai Mutanga. Makanga muchitaura kuti mwana ndewangu wakanga asina nyora, asi chiprofita chiri kutaura. Asi ndoda kudzoka futi kuna ana Kureya kuroora kuti muonere pamwe chete dambudziko. Imimi nhasi uno zvinoita kunga musina kubatsira, asi maitobatsira muchiti muri kuitira mukadzi wenyu. Asi mai akabara anoti maisafanira kuzviita musina kunditaurirawo kuti mwana uri kubuda mukaka, tafunga kuti tifambe tese takadai. Ndo pane mistake imwe yandiri kuona hangu kuti maingofanira kungotaura. Ndingakwanisawo kudayira? Dai hako. Kuti ndizosvike pakuti tizokakawadzana kuti iwe tihande kwaMazibiya, kuti hande uku. Taitotaudzana tichifambidzana, tikazotosvika pakuenda futi pachimwe chiporofiti chatakaenda tese nawambo yangu kwapikuku chakazonga chichitaurwa nababa vacho. Akati akaenda kunonzi kwamabhinya, choose remember, takagara apa. Akati makanditi pane chinhu chakaiswa apa, handisiri ndakadaro, chiporofiti chakadaro. Mai vacho vakauya vakatsanangurira baba vacho, takagara mukicheni kumba kwavo ndina mai ava. Akati ah, nyaya iyi yanyaya yechi3 kuzvidzwa, imawe chi4 kutotaura. Handiti ndiri kushaya pfuma yekuti zviro izvi zvidini zvibatsirike kuana angu sikana mumba kuti varoorwe. Akataurirwa, nditori nawo ini, taifambidzana nawo. Regerai ndidai. Saka Nyaya yenyu ingandipedzera nguva. Nyaya ndakaita ndikafamba nayo ndikasvika nhasi pendari. Nyaya yenyu imimika, chendiri kuona pakati penyu apa pane muri kushandisirana godo, muri kushandisirana utsinye, pari kufamba makuhwa, hamusi kukwanisa kugadzirisa zvinhu zvomusha menyu. Ndozviri kuitika apa. Ndikafamba nemi nematare, munodyirwa mari mahara. Munasondizwisisa? Chandiri kutarisira nechandiri kuda kuti chinge chichiitwa pakati penyu ngechekuti iwe uri kuziva kuti une mhosva iwe. Hautori mwana wemunhu kuenda naye kun'anga bereka asikazivi iwe. Unofanirwa kuripa iwe. Asi anichakuti uripe. Unasondizwisisa? Ndoda kugadzirisa kuti mugarisane zvakanaka. Imimi mai uyu, mai Mutanga, toranai nababa, toranai nemwana, musafukura zviri muhapwa dzenyu. Kana riri dambudziko raitika mumba menyu imimi nemhuri, zvifambirei mazvake mazvake, zvikware zveusiku warowe chake kwakuise muhomwe. Mukazvitaure kunze muri kuzvipinzira mhepo mumba. Tikade kutozvitarisa hazvisi pendati pane nyaya yemakuhwa. Kutoitika kwenyaya iyoyi ndinofunga raini rese rachitakachira riri kutoziva kuti mwana wamai Mutanga wakatemerwa nyora ndimai uyu, ndimai Stole. Tikazvitarisa zvinokonzeresa kusagadzikana kwedu mukugarisana kwatinenge takaita nevavakidzani. Dzimba dzedu dzinosheka, imba yenyu iri kosheka, imba yamai Stole iri kosheka, imba yauyu nemukadzi wake wakaroora kechipiri kana akaroora iri kosheka futi, nekuti vanhu iyoyo wasiri panapo wacho vari mukati mwenyaya idzi, wasiri mukati muground umu, havana chavanoziva ende hazvisi kuvafadza zvinenge zviri kuitika. Handikwanisi kuti ndichamuripisa bo, ndainotomuripisa munhu kuti ndimuripise munhuwo ndatomukanganisirawo. Iwewe kana huri urombwa hwauri kuita, kana iri problem yauri kusangana nayo pamusoro pewakadzi wauri kusangana nawo asina kufanira, gara pasi uise musoro pakati pemakumbo utange kufunga. Wofunga kairi kana katatu, wosumuka woenda nerwondo rwako, tsvaka mukadzi wakakodzereka kuroorwa. Unatsondizwisisa? Kubva pane zuva ranhasi, svipa kuchereka gomba kwakufusira. Usafa wakaenda nemwana wemunhu kun'anga abereka asikaziva. Wakanga uri kotsvaka zvomusha mwamutanga zvazviri zvakwe. Dai hanzvadzi yako, ndakubvunza mubvunzo iwona, wonoenda nayo kun'anga yehanzvadzi yako iwewe? Pana mai Stola apo muri kuvafungidzira, muri kuvapenda. Mari dzemunobudisa munoti 300 uyo 300 uyo 300 yekuende kun'anga kwamambo. Mwabva ikoyoyo, uyo wapumwa akabuda akachena, wamupumha wacho uri kuende komuripira. Iwe uri kuende koripiswa zvenyaya yekuende nemwana wemunhu kun'anga vabereki vasingazivi. Wakazwa yakataurwa ndiana wanini panapa, ndiana Matasva panapa, kuti umwe wakafira pamba pasekuru Tasva. Dai kuti kuenda kwamwakaenda kuita naye kumba kwaaya chinodemadzana chemusha mwakemo, mbuya soro tanga kupara nyoro dai zeti kwakufa, waida uzodini? Wazopadera uchiti hazvisirizvo. Chinokonzeresa kuti munge muchitsvagirana tsvagirana twinyaya twakadai nekuswera, ukandoona munhu uchiswera uri pan'anga pese racho ucharomba. Unomboswera uri pan'anga, uri kuswera uri pachiporofiti, uri kutsvakeipo? Chanyanya kumbonetsa chii kuti nhasi uri pachiporofiti, mangwana uri pachiporofiti, weza uri pachiporofiti? Chiri kumbonyanya kunetsa wega wega musha mwenyumo wega, amwe haaneswi ndizvoba. Wakambonga amboziva mai Stole ndiani iwo Mavi? Ishe. Wakamboziva mai Stole kuti kune muprofiti unonzi mai Stole ndiani? Kubatsirwa kurimo. Ndiani wakaziya wakakutaurira iwewe? Haa, problem yakaitika inge iri problem ihombe yekuti ndakasvikawo pakutaurira mai kuti ndo problem yanosangana nayo mumba mazara mukaka. Wakataura problem iyo ndiani? Ndimai akati tugai timboendawo kumasowe tobatsira. Ndopendura kuti undipindurewo papo ubva wakagara ukaziya mukati mweupenyu hwenyu mukoma kuti kana muchinge mwakagara namai muchinge mwakagara nemukadzi mumba kana nehanzvadzi munhu unotanga kuziya chiporofiti mukadzi. Arume angani anotanga kuziya porofita apa murume wa mukadzi asati aziya. Mukadzi ndiye anotanga kuziya chiporofita zuva pai mwana pane muporofita uri apo unobatsira. Pai mwana pane muporofita uri apo unobatsira. Ameroti anenge achizvizwira kurwizi here kumigodhi here kana kuti kupi. Saka ukaenda kopinda mukadzi wako kudai ukasabuda muchiporofiti end of the day uchachekeresa hama dzako uchatadza kuwirirana nehama dzako. Rapasi utanga wafunga. Ita kunga usina kuzvizwa wodigesta uri wega. Wawine nzira yekufamba nayo nekubvunza benzi bvunza rakanaka. Mukoma mukaona chamupupuri chiri kuvhuvhuta kana ubatwa nechahuyu garai pasi. Mukade kuteera chamupupurika mukade kuteera chahuyu munopedza kuritenderera gomo rehwangura iro usiku hwese. Ndiri kuti inini ndiri kusima mhodzi yerugare nerunyararo pakati penyu. Chandakakudaidzirai Mai Sithole ngechekuda kuverify chokwadi pamusoro penyora dzaizi mwana wakatemerwe nyora. Mukauya mukajekesa pamberi pedare kuti nyora handina kuchekerese nyora ba ndakaenda kobvise nyora. Ndazvinzwa changamire. Ishe wangu ndoda kutaura. Taurai. Ava ari kutora. Ndine mwana ari kuGhana. Ndakafonerwa. Ndine mwana ari kuAmerica. Ndiri mutungamiri wechechi hombe. Zvazara nyika. Vanondichenesa nei vanhu vairava. Ngavataure nhasi ava vachitora kuti maisture takavanyepera zvitange kufamba zvenyika yese. Ipapo mune magona ishe. Kana zvisina kudaro ngatiende kumberi. Vacheneswa vanhu maistole. Mirai vataure. No ngavadaidzira sekudaidzira kwavakaita. Kana makasununguka. Handisi kunyengerera kana kumanikidza. Mai ava vaidaidzira ishe. Ndine vana vari kunze kwenyika. Ndinofamba sei munyika? Vakandisvibisirei ndakarapa mwana wavo. Nyorai mombe havana kundipa. Ngavandipe. Jekaitizwe. Vavachidaidzira vari kutora varipo. Kana mati igumire pano ishe ndinokutendai. Asi ndati ini ndinoregerera vanonditadzira. Ndati ngavadaidzire. Kuti tainyepera mai Sithole. Chechi yangu yonzwa. Vana vangu vari kunze kwenyika vonzwa. Ivo vozoona chekundichenesa nacho. Imi mocheneswa nekuti vakapika manyepo pano. Pano ndinoona muchipikisana vanhu vari kupikirei manyepo padare rino iri. Vari kupikirei manyepo. Gabroni, Isaiah, Joshua, Aaron. Hey, Rimondisa. Nai baba. Hey, Rimondisa. Hey, hey, mama. Hey, mama. Amen. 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 Aaron. Ignacio. Paulo. Johani. Zvakanaka Andrea. Sei vamwe muchiuya nemari dzakaipa dzekuda kupa murume uyu? Munozviitirei? Munozviitirei? Munoda kuurayira murume uyu? Sei muchida? Hey Rimondi. Johani. Johani. Paulos. Paulos. Murume uyu ngaachengetwe. Hey Rimonda. Munowirei nemari dzakaipa. Mari. Hey. Johani. Amen. Amen. Johani. Amen. Hey Rimonda. Murume uyu haurawi. Musauraye murume. Musauraye murume uyu. Nemari dzamuri kumupa. Tora sauti mwanangu. Usashandisa sauti. Urege kura. Urege kurawa. Urege kurawa. Johani. Hey. Paulos. Imi munotora nhau. Isochenjerai kutora mhosva. Isochenjerai kutora mhosva. Isochenjerai kutora mhosva. Hey Rimonda. Johani. Johani. Wakwa baba. Wanzwere mwanangu. Wanzwere mwanangu. Regera kuurawa. Hey Rimondisa. Izotora ivhu repano. Vazondimwira. Vokondigadzira mazuva matatu. Vanoita Joshua, Kinasi, Paulos, Hey, Amen. Pamusoro iyi ndakanga ndatumwa kuye kuna Four Corner ndeimutaurira ndatumwa nemweya kuti kune vanhu vari kuuya nemare mare dzakashata dzaachapuwa. Uyezve Four Corner unofanira kuchenjera pamwamwe kufamba kwakadzi pana ari kuda kumunyepere repukesi. Saka hazvisi zvekunyepa, inga ndakatumwa kuti ndizomuona. Ndinotenda ngekuti wasunungurwa. Chinonga chamubata uyai mutikone. Pamusoro ida iniwo panguva inei yekwaMutanga yekwaKureya iyi haisisipo, asi inyaya yemukadzi akagara pakati anonzi Amaistone seZinipa Association, imemba yeZinipa. Muprofiti wedu akashambadzwa pazvinhu zvaanga asina kuita, nekudaro Zinipa inoda kugezwa. Maita basa. Pamusoro changamire nedare, nyaya iyi iri panapa iyi ndandoda kuti pemanga muchipa judgment changamire, ndaida kuzoti mapedza ndoti pamusoro changamire ini handina kugutsikana. Dambudziko rendinaro nderekuti ndinonzwisisa chokwadi kudarika manyepo. Changamire rineri idare, zvariri dare rakaramba richipa leniency kune vanhu vanenge vaita nyaya nevanhu vari kuchema zvakaita sezviri kuitika apa, kana kudenga nepasi hazvifari. Zvanga zviri nani changamire kuti uyu murume uyu mabvuma imimi sedare, kana kuti mazviona imimi samambo kuti murume uyu wakatadza, wakatadzira mhuri yekwa handizivi kuti zita racho ndakuri Mutanga, nekuda kwekuita kwaakaita vasingazivi. Imi makaona kuti akaita mhosva, zvainga zviri nani kuti mumuti bata hako kana huku changamire, zvinogezawo avo kuti isusu takazoripirwawo hedu huku nyange tisina zvetakadini zvetakapuwa. Uye nemashoko aya ari kutaurwa aya, zveshuwa mashoko aya ari kuenda kuraya. Isi tiri kutofonerwawo nevanhu vari mhiri kwemakungwa vachitotitaurira kuti takazokuonai sekuru, takakuonai pachi pamaTV. Zvakanaka kuti munhu anzi abuda paredhiyo kana paTV pachitaurwa chokwadi, yes. Pane kuti vanhu anzi vabuda paTV dare renyu richizvidzwa kunzi hapana zviri kubuda changamire. Munhu aita chinhu chakashata ngaabatwe nemhosva yake yekubata chakashata kuti achenese jindwi iri, nekuti jindwi rakusvipa changamire. Vanhu vakutoona sekunge kuno kundokwekutambira kuno kuti vazobudira paTV. Kana munhu achitongwa aita mhosva yake ngaatongwe nemhosva. Mazviita. Pamusoro iyi changamire, pane ipi ndisina kunzwisisa. Uyu Malvin uyu mwana wangu uyu naambuya wake vaifamba vese vechirapise mudzimai wake. Ndoda kuti munyatsopanzwisisa. Haana kuamba nekuenda kwambuya Sithole, asi zvinhu zvaaiudza ambuya wake kuti ndiri kusangana nezvakadai, vambuya vechiti ngatiende uku, uyu akati handiendi kun'anga. Havana kutanga kuenda pambuya Sithole, vakatomboenda kumwe kwaaitomboenda vese naambuya vake. Saka ndiri kushamisika pari kunzi Malvin wakatore mwana wamunhu kuenda naye pambuya Sithole. Aiwa, sandizvoba. Vanhu vanga vagara vechifamba vese naambuya vake kusvika baba vambuya vakati ini ndinoenda kuAshitawara, handikwanisi kuende kui mwekufamba, chikwanisa kuita zvinoraramise mudzimai wako. Haana kuamba nekutora mwana wambuya, asi vaifamba vese. Sandizvo here Malvin? Ndo zviri kundikachamadza inini. Haana kusimuka nemwana wemuridzi, asi vaifamba vese naambuya avo, vakaenda kwaakaenda naambuya avo. Sandizvo here naMalvin? Kusvika vazoti ambuya wangatiende kwaBushu, akati ngatiende kwani, vava vari pamwepo vechiita vese zvinhu zvavo. Ndatenda. Ndisati ndataura, Mai Mutanga aripo. Hatidi kupindurira munhu aripo ba pamusoro edare. Mai Mutanga, Kutaurwa kuri kuita Malvin kunzi imimi maifamba naMalvin mechienda kwese kwamaenda, kungawe kun'anga kana kuchii, ndizvo here? Pekutanga Malvin wakafamba nemwana wangu ndega, vari vega vari 3 kuti Malvin macho nemwana wangu ndisipo. Ndakazoenda naMalvin ini kwamabhinya kunotorwa uko, mwana wangu atobereka mwana akafa. Pese paakuta kunyepa ndanga ndisipo. Kana mwana wangu ndogona kutofona oregera malesson ouya pano apa nababa vacho opupura ega ngemuromo wake. Apa kutonyepa. Apa muri kurebesa henyu nyaya. Nyaya ndange ndakutoipendera. Handizivi chiri kumboita chii kuti vanhu vati ndakupendera nyaya modzokawo mashure. Chimbogarai pasi. Pane mubvunzo wataurwa naachinyamuzorepo pasina kugutsikana. Ndinofunga avo vaizokotaura naye ipapo mukoma Malvin. Ndanga ndadarika nemo. Zvendati uyu handichakuripisi ba nekuda kwekuti iwewe nekuda kwenyaya yekufamba nemwana wemunhu vabereki vasingazii. Ndanga ndatozviona kare kuti uyu namai vacho nemukadzi nemukadzi wake vakanga vachifamba vese, saka nonide kuti ndimuripise boy. Murikuzwa here mukoma Malvin? Vakanga vachifamba vari vese paurwere hwemukadzi. Nhasi uno vazonzvengana pakuti vazoenda kuna Mai Stole. Nhasi pakuenda kobuda nyaya iyi. Asi kana vakambofamba pamwe kana pairi, handina need yekuti ndikamuripisa because they were in connection. Chokwadi. Nokuti vaifamba vese. Vasoenda ndaenda kopenda cover charge. Mwana sekundizwisisa here ipo papo? Pendinoda kuti nditarisane napo inini ngepa Mai Stole. Kuti Mai Stole apinde muground muno munhasi. Wouye kupa uchapupu hwekutaura kuti ndakapara nyora, handina kutemera nyora ba inini. Saka zvavakapara nyora vasina kutemera. Vanhu vekwaMutanga, fambirai mwana wenyu mubvise nyora dziri pamwana wenyu. Ndimi munoziva chinorwadza mwana wenyu. Kuti muzopomerana mhosva dzinobata Mai Stole, munofanirwa kuvabatira mairi, muvaripire, muchenese zita ravo muchechi nemunyika. Handizve? Nyaya yapera. Chemurida buda ndikuendese kun'anga anobva ari kuna headman. Nomuendesa kuna mambo. Muri pedze mari mahara. Asi judgment ndiri kumutaurira pano ndechataurwa kuri kwamambo. Taura tizwe. Ishe, ndaikumbirawo kuchenerwa pakuzi Kureya wakacheka mwana wevanhu nyora. Though azori mbuya story ndakatuma, but ndaikumbirawo ndichenerwe kuzi Kureya wakacheka munhu nyora. Maudofamba kuenda here? Ah, zvaiko ndondibatsira, ndaigona kuchena. Haizvikondirwadza. Yakanaka. Yaipisa zvigunwe. Yeah? Mira ipisa zvigunwe. Taura tizwe. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Ndinocheneswa inini. Ndinocheneswa inini. Ichokwadi, Malvin anoda kucheneswa. Tiri kuzwa kudare achitaura kuti Malvin anoda kucheneswa. Ivo vachena here ava kuti mwana wano muchekesa nyora ini? Vachena here ivo? Mwana wangu Vachena wakaenda here? kwambuya Stole nani? Wakaenda neni, saka ndizvatiri kuda Iwe kuti wakaenda nemwana wangu kwambuya Stole, full stop. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Headman nedare ndoda kudzoka pamanzwi mashoma kudare kuti Malvin newekwaMutanga changa chichibata Malvin kuzi kutemera nyora, kuzi kutemera nyora zvangofanana nekuti Malvin aita girlfriend, mukadzi wake wazomwa mushonga mushure mekuti Malvin wazikana wazwadii waita girlfriend, yobva yazoti mukadzi wake original akamwa mushonga, vekwaMutanga vanotongouya vachiti waurayisa chii, asi zvisikarevi kuti iye ndiye apa munhu mushonga utimwa. Nyaya iri kungobata kuna Malvin yanzi chikonzero wakaenda, but ndo zvaongororwa namambo kuzi hongu chako wakaita tsoka nekuperekedza mukadzi ngotiwo chewaida kurapirwa iwewe simbo. Saka nyaya iripo ngeyekuti mai ambuya vaMalvin kuramba kwakuramba hawo, but zvaongororwa zvikaonekwa nedare kuti kune kwaakatombofamba vese. Saka zvinonide kuti Malvin adi hake, asi wanga ari kuzi wakatemera nyora dzinova iye futi muprofita uya, zvazobuda pachena kuti muprofita haana kutemera, wakabvisa. Ndosaka pari kuzi Mai Mutanga dzakabviswa dzakaiswa musikazivi pamwana venyu hungu. Hino kana muri kuzwa kuti kwane dzimwe uya akaisa pakutanga dzikabviswa, endai futi ndobvasi musafukura fukura hapwa dzenyu dzinonhuhwa. Endaizve mundofamba nemwana wenyu pachenyu, kunze kwekuti afamba akabata hembuya Stole kubva modzoka futi mowasunga here. Saka nyaya iripo ndeyekuti mbuya Stole akabvisa zvainetsa mwana, ende for sure Mai Mutanga acho anopupura mwana wacho wakepupura muno wekwakurai waipupura muno kuti zvetakawabatsirwa kwambuya Stole zvakaita. Ndo petodawo isu sezinipa nyaya yawo ngekutesa musoro vari vaviri kuti vaonogeza mbuya Stole bedzi, hapasina nyaya pakati pavo. Taura tizwe muite kupesira ndikivhare nyaya. Pamusoro iyi kuna Malvin. Malvin, chinangwa chauri kuti iwe uri kuda kucheneswa ndechekuti chii? Pamusoro iyi ezvino izvi ka kuti ndisimuka kubva panapa. Ava mbuya hawana kutochena, ndandiri mukwasha wavo ini. Hawana kutochena. Hawana kutochena zvekuti ivo wari kufamba, wanozofamba here wachiti taimunyepera munhu kana kuti chokwadi chacho wanacho wanochiziva. Saka ini ndoda kuti tichene, wanyatsa kubuda pachena kuti Teererai muzwe zvandinotaura nemimi. Tinorwara ndini ndimakanimangara, ndorwara ndini ndimakanimangara ndakacheka mwana wenyu. Musatinetsana mudare. Teererai kudare. Ndogona kudzingirai. Ndodhila navanhu vanodhilika navo. Ini ndichigadzirisa nyaya ndoda kuti tikure mupfungwa. Magadzirisire endiri kuita apa ndine muono ndiri kuona mberi. Muono yona muchazotaura kuti headman uya vakangarira iti kwete ari kunoku. Muri kosafa nemaexpenses asina basa peshende koshaya kuti ichi chinobatwa apa. Mwese mwakadai zvizi pane ndikobuda pasirwa nemhosva baba. Kwemuri kuenda? Musandofunga kuti anokiriridza mweya ndo anoprofita bazi patakatogara kuda chinenge tichizviona zviri kumusana kwenyu. Ndiri kumutaurira. Musafunga kuti munozi bvai panapa endai padhuze mwabva pambuya Stora apo mozi endai pambuya Juma pa pick up. Muri kuenda Chipinge imwi. Muri kuenda Mozambique imwi. Mari dzemuchabudisa dzichange dzichikuremerai. Nyaya yekuti ipere muchabudisa mari. Chamunofanirwa kuziva ngechekuti apa pana mai Mutanga naMalvin muri kurwirana shanje negodo rekuroorerana kwemakanga makaita. Kana matadza kuwirirana munoramba nazvo. Unomanikidza ndiani? Ngatsvage umwe murume yotsvage umwe mukadzika. Kuti iwe uri kushushira kuti mwana wanyu akazondirambirei, kana iye ari kuti wakarambe mwana wangu anichawani chingwa nemajarini ngenyi, hatipindi mukati mwazvo izvo. Tinotarisa pane problem. Ndiri kuti iwe hauna chaucharipa kuna mai Mutanga. Nekuti ndiri kuona kuti mune mwe mwaimbotukutira muri mwese. Chendiri kuda kuti muchenese zita ramai Sithole. Matangire munoita kucheresa pane zita ramai Sithole ngekuti munofanira kuti mapetudzire twenty dollars yawo dare yawakabhadhara mudare mune mari me. Mweya kuti iwo wapa mbudzi, awo wapa mbudzi, iri mari thirty-five dollars, thirty-five dollars, seventy dollars iri kubva maziso mwenyu muri two. Ne twenty dollars yawo, zita rawo rachena. Pamusoro maita yenyu changamire. Mukadaro matichenura. Neniwo ndafara kana zvadaro. Sandizvo here? Kuti kurwa uku kwaanga ari kuita pakuroorana kwaanga akadini? Kwaanga akaita. Sandizvo here? Ehe, ndiri baba wa Malvin. Mandichenura kana madini? Madaro, sandizvo here? Ehe. Maita henyu. Ehe. Inini ndinacho ishe wangu, ndaida kuti vanhu ava vadaidzire apa. Kuti kunyepa kwataitaura, vanhu ndokundi ndine vana vari kure ngavadeedzere. Ngati andimanikidzi kana kunyengerera basi, unondozwa hwendefa mwoyo wake kusununguka kutaura, wotaura zviri paground. Ndokuti nyaya iparuke. Kana munyari mumba baba namai umwe akashashira umwe umwe akati sorry pana namba ne. Asi ukaramba uchite nhau zuva riite. Zuva rinoita. Chenurai mbuya wotoona kufambira mberi. Inini ndakataura nekwakureya mbuya Sithole, anombotaura zita renyu. Iwe kuti mbuya Sithole, mbuya Kureya ndakafamba nemwana wangu. Ndakataura. Ndozvindakataura kuti mbuya Kureya akaenda nemwana wangu kwambuya Sithole gume. Headman akaisa pekuti nyora dzaoneka, tozoona ni tochizoona mbuya Sithole chauya. Chamaida kubvisa hongu kana chikwete. Pamusoro dare. Iri dare rapere. Simukai henyu. Tipinde tiite zvimwe. Zviro zvacho anyorera nera. Handizivi zvamati zvacho anondichenesa nazvo, achauya nazvo pane here? Vanouya nazvo musi wa nditasiro date re next date redare, mundiunzirewo pano, warisaira mubhuku pano, munotorera panapa. Tinotenda izvi. Twenty dollars yenyu ne seventy dollars yenyu pano. Tinotenda. Mosaina mabhuku mangu ndobva ndavhara nyaya. Next date redare, nditarise kuno. Nditarisire imwe nyaya. Mupurisa. Hamubati mafoni baba napa mupurisa. Vanhu vari kuambana, uri kuona vanhu vari kuambana uko. Watangotarisa asi wakatarisa pafoni. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.